Bete changamire nyaya ipamberi penyu yapinda mudare menyu muswa 6 yedzuno iri nyaya yemunda. Nyaya yatongwa waJohn Bete wakati waJohn pakarima sabhuku wenyu akati Bete ane gadheni rake kudzasi kwemunda wangu. Akandikumbira kuti ndimuwedzere ne2 meters. Gore rino akurima, akutorima mumunda mangu, akaisa masunflower awo, uye zvino vana wake vari kurima. Zvino vana wake vari kutowedzerawo futi kupinda mumunda mangu. Bete akapindura achiti handibvumi zvataurwa. Ndakauya 2001, John akauya 2006. Tinonetsana. Vanofunga kuti ndinoda usabhuku. Zvakatanga muna 2022 izvo. Munda ndaigara ndichiurima. Tsangamire dare renyu rikati to visit the place. Musi wechitatu wacho waitevedzera wesondo iroro. Ripoti ichibva yazouya naJohn P, mupurisa wenyu. John P akati Wamuzerengwa wakati ndanga ndine committee of 7 yekunzvimbo iyoyo. Committee of 7 yakati pairimwa naBete. Wamuzerengwa kubva paBete cause waiti zvanga zvisina noise. Yadzoka muno muripoti mudare munomu. Sabhuku wenyu akati handina kugutsikana nekuti wamuzerengwa ndewe munharaunda imomo. Dare renyu changamire rikati richatumazve wawa iri nemumwe mupurisa kuti vanaone. Saka tamirira kuzwa ripoti nekubva kune wairiwa. Baba achangamire. Takaenda kumunda uri kunetsana waBete nawaJohn P. Ndakaenda inini naRobert. Tasvikapo mafoni awo airamba kuti tibatane kuti tisvike nenguva. Saka takasvika makuseni waBete nguva ari kuno kwakusana. Robert akafonera waBete hanzi tauya, mafoni enyu haasi kuita. Kana waBete ndiri kwaRusaga asi ndakupinda munzira ndimirirei ndinouya. Tikati zvakanaka izvozvo, isu ngatigarei tiwamirire. Takawamirira waBete wakazosvika. Nguva yawakasvika ndofunga neri kuma 11:12. Saka chimiro chiri pamunda changamire. Wasvika kudaro waBete wakauya nevanhu wakauya nawo. Baba waBete wakauya vachisvika wakabva kwauya vanhu wakati wandei. Wakabva mumusha. Robert aenda pamunda. Inini Robert waJohn P tenge tinawo takaenda nawo. Saka zvadaro pamunda pachimiro chiri pamunda changamire. Munda takabvunza uku kune goronga. Chimiro chakaita munda. Dzimba dzawaJohn pakarimwa dziri nechepamusoro kudai semagariro takangoita naye.
uko kwabva kwaita chigoronga, uko kwabva kwaita chigoronga chikudzika nemubani. Panapa ndo pari kudzika munda uyu uchidzika kunosvika kumagadheni. Right. Takabvunza anoganhurana nawa pakarimwa kumhiri kwegoronga, wakati izina uko kwandisvike uko muganho wedu igoronga iri. Tikati zvakanaka, kureva kuti imimi apa panyaya yemunda apa amupo. Wapakarimwa munda wenyu unoguma papi? Wapakarimwa wakati unogumira nechemunomu, hauzosviki mugoronga chaimo. Magadheni ari kuzasi, goronga rakadai akadai magoronga, magadheni ari kuno kuseri kwangu. Right. Saka pamagadheni ipapo ndo pane munda une chibage unonzi ndowaBete, rowanoti gadheni rawo. Iwoyo chibage chatokura chakutumbuka chechisvika pano pakagumira chibage chihombe. Uko zvichienda kusvika futi kuchigoronga cheuko, uko kuchigoronga cheuko. Wajompi, sorry, wapakarimwa wabva waitawo kubva wauya muzasi mechibage ichochi, ndobva waisa masenifurawa awo akateera chibage ichochi futi zvichienda uko. WaBete ndobva watangazve futi iko kugoronga uku pamusoro pemasenifurawa pakarimwa, ndobva waisa masenifurawa awo ndima hayi yakakurawo ichibvawo kugoronga zvichienda uko, ndobva zvafamba zvakada. Saka zvichireva kuti Bete pano pekutanga wapakarimwa kubva warima apa, Bete kubva arima apa. Right. Ndobva tati handei tione uku kunoperera munda, ndobva taenda kubva tanoona kwakaperera munda wacho. Tikati right kuno kutakuona, ndobva tafamba. Wapakarimwa wachiti mupichisi uyo ndobva iwa padongo pangu, ndobva taenda padongo paya, ndobva taona zvechokwadi pane mupichisi. Chakadai chimupichisi ichi, asi chiri kuratidza kuti chaane makore. Ndobva tabvunzawo wanhu wongo aripo, tikati nhai kufunga kwenyuwo mungati mupichisi uyu une makore mangani? Mutauri wekutanga zvikanzi makore 3. Right. Mutauri wechipiri akati 7. Ndobva taona tikati zvishwa chimuti ichi chakura ichi, kusangokura hacho. Right. Wakati ndopaiwa padongo pangu panapa. Ndobva tabvunzazve mataifamba namo mumahuswa mune mashanga akare akarimwa kare. Tikati ndiani akarima mashanga aya? WaBete wakati ndine mashanga iwaya. Andini ndakati ndakarima gore rakapera. Mira ndimbopedza. WaBete wakati ndini ndakarima mashanga aya. Right. Ndobva tati fambei futi. Wapakarimwa zvikanzi mashanga ndangu. Ndobva taenda kumucheto uko kune kwakachererwa poo resimbi rakateedza chigoronga chemubani. Tikati ko poo iro rikuratidza kuti simbi ndiani akacherera? Zvikanzi ndiBete ndiye akacherera simbi iyoyo. WaBete wakati zvechokwadi ndini ndakacherera simbi iyi. Right. Tikati zvakanaka izvozvo. Ndobva tadzoka pakazogumira WaBete kurima pane masenifurawa ari kutanga kumera. Wapakarimwawo wakarima foro ichidai ichidzika kudai wachikomukira apa. WaBete ubva warimawo wakadai pane masenifurawa ari kumera ipapo. Ndobva tati zvakanaka, chiregai timbobvunzawo wanhuwo wari independent wauya, tione kuti ndiani angatibatsire pamuganho uyu, kuti muri airima panapa ndiani.
Changamire ipapo pakashaya vanhu vese, hapana akakwanisa kutaura, wakanyarara. Ndobva Robert adzokorora zvekubvunza. Hapana munhu akakwanisa kutsanangura. Ndobva ndabvunza futi inini kuti naye wabereki pana ane chekutaura here? Nepamunda patiri pana. Tibatsirane. Right, hapana akakwanisa kutaura ipapo Changamire. Kwakuzoita pana 1 ndawaona vari muno baba ivavo. Ndiwo wakanga wakutaura asi zvenge zvatosiyana nezvenge zviri paground iworo. Wanga wakutaura, wanga watoneyawo nyaya yanga wakudi. Saka hatina kuitora banyaya, takati handiyo isusu tiri kuda izvi zvatainga panapa. Saka zvadaro isu takavaudza kuti isu tauya kuzotakura munda chete kuenda nawo kudare. Hatina chatiri kutaura panapa. Taona tanzwa zvamataura imimi wairi, saka isusu tatakura munda chimiro chawo takuenda kudare. Saka chimiro chiri apo Changamire munda iwoyo. Chimiro chandakaona inini manje Changamire pamunda iwoyo kuti dambudziko repamunda apa ripere. Robert akati ndiani angatiwerengerewo mameters kubva pachibage chawabete kunosvika pawakagumira kurima. Wabete pese pawakarimwa pacho ipapo. Ndobva pawerengwa. Right, munhu akawerenga ndobva pabuda 46 meters kusvika pari kugumira pakagumira wabete kurima. Tikati right 46 meters idzi ndo dzamuri kunetsanirana kaidzi, ndo dziri panoizi kaidzi. Zvikanzi hungu ndidzodzo. Tikati right isu tapedza. Tosangana musi wa 27 kudai. Pano isu hatina chatiri kutaura. Saka mawiro ataita manje Changamire. Uko hatina kuzoerenga edu nokuti uko hakuna noizi, uko kuri kuvharwa nebani negoronga uko negoronga. Takawerenga apa kudai. Kucross up nokuti wese wari kubva kugoronga wachirima achidai. Saka saka isu takango cross. Ndobva taona 46 meters. Saka Changamire chimiro chiri pamunda ipapa hapana ari kukwanisa kupa humbo hwekuti munda ndewani. Wese vanhu ikoko wakatadza kutitsanangurira asi wanga wakaungana. Hapana. Saka isu ndo kuchiona manje. Kungoti umwe wangu hapo aendawo. Ndo kuchiona kuti right chimiro chiri pano pamunda. Wapakarimwa wakajamba korima maside memagwera Bete. Wabete wakajamba masenflower uyo wakaenda kunorima wakuseri kwemasenflower ayo. Saka ini maonera ndakaita ipapo Changamire kuti patwasuke ndepekuti 46 meters idzodzo. Ini mafungiro angu ndaita ipapo ndeyekuti wapakarimwa kana wakohwa masenflower awo aya ari muzasi mechibage chabete wodzokera uku. Bete kana akohwa masenflower ake ari uku odzoka uku kunova kune ndima yake. Powerengwa 23 meters uyu 23 meters uyu nekuti wese hapana nemapepa emunda iwoyo. Kana wazopegerwa hawo anenge azohwina munda zvinenge zvapa mutemo. Saka ndakaona ndo kupedza dambudziko riri papo. Wapakarimwa wodzokera kuside kwemunda wawo, Bete wodzokera kuside kwemunda wake. Wotora 23. Pamusoro yemambo. Mashoko ese akutawa nemutumwa wenyu ndikwanzwa. Asi pandati ndiwedzere kuti inini ndakabvunza mubvunzo ndichiti ndini ndakatanga kusvika panzvimbo patapa inini ndini ndakatanga kusvika nzvimbo iyoyo yese pasina mumwe munhu atagarapo ndini ndakatanga kurima inini 2001 wapakarimwa wakaya 2005 or 2006 andika pandakatanga kugara inini handabva ndambochinja pakatanga pakasvika wangu wapakarimwa chigara vakachinja pakaenda kunogara nzvimbo iyoyo yatoti kumagadheni
Andika inini nzvimbo yangu yandaigara ndichingorima ndiyoyo andabva ndambochinja. Anditi saka mukati mendima idzodzo ndakabvunza ndikati inini ndine mombe dzangu ndini ndakarima ndima ndichirima handa kusagara recho kana kutsvaka chii. Andika asi imi wapakarimwa akakurimirai gombo renyu ndiani? Wapakarimwa nemudzimai wavo vakataura vakati ndinyowa nyika yaramba. Ndofunga nyange wajompi wanodayira ipapo nyange iwo wata ndiwa nyika yaramba. Andika varipoti kati wanyika yaramba iminga chititaurirai pamugano pamakarima kuti mairima muchienda kupi. Anditi pandaita ndo pamugano wangu wapakarimwa wanyika yaramba kati ndaima kubva pano ndichikwidza kusoro. Sandizve tsanangura saka kurima mundima mangu mugomo kutotanga izvozvo. Andimazona ini ndobva ndachibvunza kuti munoona zvinhu zvinoitika ndezvekuti wapakarimwa ava ndisabvu wangu of course andogara zuva rimwe chete randakavazvidza inini. Anditika mukurima kwese kwatira makore esaya hatina bva tambotukana kana rimwe soko. Anditika zvatangira 2022 inde matangiro azvakaita ingonyaya yekuti mwana wangu inini aipisa nzvimbo yake yaida kuisa nesefo moto ndobva munzvenga. Wapakarimwa ndopakasangana nenyaya iyo ndobva aisa kwaishefusira. Tsamba ndinayo ini ndakaenda katatu havana kuya kudara wapakarimwa. Wakafonwa naishefusira wapakarimwa akati Bete handadambudzwa naye ngabva 25 mvurazi. Inde ishe wakati ayo handigoni kumbatiza 25 mvurazi. Chikonzero handitungi nyaya isina umbo. Kubva tidzokera kumba. Mitezo yakumba. Andimazona. Saka tagara tikaenda kumugwagwa kuti kuita kubviswa tikaanza kuroad kutara. Andika tadzoka kubva ikoko ndo pakachisvika nyaya idzi dzakuti Bete ari mamunda wangu. Animals inde barimiro andakaita iwo wacho wapakarimwa wachiuya. Anditi wanezwa kuti Bete anorima vakangosvika ndobva masanifura avo ndopandakamuti wapakarimwa chii takatombodaidzana tisati tapota zvese izvo tikataura izvo nyaya yange chinaende kuti village rakati toda road yemombe inobva yemombe kuenda kunonzi kwadaifa pada kuti tibva kunokuta mafilas hakuchaiti kwaita gomba. Saka pakati pangu inini nawapakarimwa ndo panofanira kuita chii road. Anditi ava ndobva varamba nyaya iyoyo ende ndakaita zvakati tiri pamugano zvipanikati no kana mati tiri panapa. Andika inini chandinokwanisa kubva panapa ndokwanisa kubva 4 meters kubva pamugano vangu ndichipinda mukati. Wapakarimwa wabva 4 meters kubva pamugano vangu ipapo wachipinza kwawo posara road yemombe chete kwete kuzve kuti tishayane munda wangu atigara ndichiri mwana wapakarimwa. Sandizvo awatara kuti munda iwoyo hausora pemiti hamuita yekubatebata unoziva kuti iwo munda wamusara kuti kune chigoronga chiri mumbani kukwira nawo wese kudai kumusoro kwacho kumunda vanhu ndimboutsanangure ipapo. Pandiuda kuzama kutsanangura handisi kutora dii ndiri kutaura ndakatarisa munda. Right. Uku kune goronga uko kwabva kwaita chigoronga chakadzika nebani. Ndakatoavhunza ndati chigoronga kaichi zvikanzi hungu. Ndati igoronga kai kanzi hungu. Right. Goronga iri kubva kumusoro kudai kusvika pano kunodhumira pamagadheni. Wapakarimwa dzimba dzawo dziri pakati pemakoronga mairi aya apa. Wari wega ipapa. Munda wobva watangira ipapa uchidzika uyambuki goronga auyambuki goronga. Undobva wauya wechidzika wakananga kune magadheni. Saka matauro andaita apa ndofunga yanga ari matauro ekuti wagarisane zvakanaka. Pakada kutorwa zvakanaka naka munda iwo hauite wanhu wairi. Hauite wanhu wairi. Saka sewanhu vari kuti uyu airima avo vari kuti wese wane mbeu dzawo dziri pabva pashayika mboo dzinopa kuti uyu ndiye muridzi wepapa. Ndikubvunze futi ishe chizakaza apa mutaura magadheni kutonzi kwatiswa nemanesefa kuseri kwemagadheni kune chii? Kune karwizi kwabva kwaita njanji. Hakuna kune njanji kwakaita chibani kwasvika munjani kune njanji yaka pamusoro ndichitsanangurira ndipapa matsanangurira vari kuita wakawa vari kuti viringidzike zvishoma asi rega ndimbotora ngu ndimbokanganisa ndichidai mamiro atakaita ndezvekuti ndikatiende pane ndiri kuti anogona zvakaita this reki iyi ipapa mukona zvakaita reki iyi ndo zvatakaita
iri ndo goronga remvura nditika right minda yedu isuka tinorima kubva panapa tichenda uku zvakati matreza mukona zvakati matreza so ndo zvatiita njanji iri kunoko anditi apa pesa apa pane vanorima po vaita gadhi rangu panapa remukadzi wangu dika apa po vaita vanorima apa po vaita gadhi rangu remukadzi wangu mukuru apa ndika tobva tafira pamuganho panapa ndi pakarimwa achikwidza kuenda musoro uko andika saka tinobva muno mugoronga tichienda uku hakuna munhu ani mazona then ini ndo marimiro andangachita makore sekuti ndinobva panapa Bete kusvika apa andika njingurema ndakadaro straight wapakarimwa awa wachiuya manje wachiti munomu mangu mabete omu panapa ndo pauchiuya wobva warima masunflower awa andika then inini ndakabva apa ndobva ndachisvika apa ndo pandakarima ndima iyi yemasunflower kuenda uku nekuenda uku kwese uku ndii ndakarima uku ani mazona then iwo wapakarimwa warima panapa masunflower apa andika pano pamberi apa ndo pakandorima kamomba kakaita panapa pamadziva apa pawakaisa nzimbe ini ndakasvika personally munhu airima pamunda apa handi wapakarimwa munhu airima ainzi mashongo andika ndakataura naye inini verbally inini baba chii chamunoita mumunda mangu ini ndobva ndagona baba chii chamunoita ndanziremekati aiwa mirai pamunda pangu chokwadi handiri kupomera munhu mhosva haana kubvezera kuchimwe takamboizoita pamberi peizvozvo nyange nanhasi kuendapo nzimbe dzao ndofunga makadziona ndichika kutaura tiri background then point yangu iri kuti naye wapakarimwa tanyanya kutadzirai nechekunyacho sekuti mbomangu dai nekakawara mwoyo wenyu muchiti munda wende wabete nekuchii imbotauro kachangamiri nhau iri kutaurika pano idiri pamberi penyu changamiri Zimbabwe kumunda kwandiri kugara nekumba kunogara Bete kure nekure kune munda wake uku kwaari uku kugarden magarden kwete minda ini ndakaganwa nagopo kubva kusoro kuri kutaurwa naSharp ndakaganwa nagopo tiri vanhu 4 ikoko gopo Catherine Grant degree vana vagopo vane minda yavo tichibva kumusoro ndichidzika kuenda kumagarden uyu Bete uyu akauya achiri magarden ranga riri razvemhari kwete rake garden ranga riri zvemhari ndini ndakamupa garden munda wandiri kurima changamiri wanga uri wamapuranga ndiyanga ari muridzi weminda ndobva apuwa munda kuhome park une permit akati musiyamu nekuti yemwera shava musiyamu aimi zvamakugara kuno ku16 ini ndaona munda chiri mai munda uyu nemagarden aya magarden akatowanda bani rese kusvika panjanji uku kuine goto uku kuine goto saka ini munda wangu unotangira pakuganhwana nagopo ndichinogumira mumagarden uyu akazorima garden razvemhari nokuti zvemhari aenda kuhararangari builder haana kuzodzokaba uyu anga achichengeteswa munda wazvemhari nestendi yazvemhari ndokuuya kwakaita pamagarden ina handina kuuya 2005 ndakauya 1989 ndichigara kumapostori vezvichena vaya ndokwandaigara kuvafonera izvi zvavanokutaurirai ndichisenda paGMB saka ini ndakatotanga kuuya nokuti ini ndakagara pane zvamataura inine kubva pamba penyu pamugere kuenda pamagarden ipapo pakakura 5 hectares ndichiganwa nagopo 5.5 hectares ukangopedza 5.5 hectares makupinda mumagarden atova magarden saka munda waari kutaura ndoupi mukapedza 5.5 hectares dzenyu amagarden ato magarden kudzika kudai amagarden chete ane magarden mangani pane garden remudzimai wake mudiki ndii ndakamupa pane garden ramaimupetera pane garden ramaizimunya pane garden rambuya chiteshi pane garden rake mudzimai wake mukuru nokuti ane madzimai mairi tobva taenda pamunda wangu saka iye akubva mumagarden achitora munda wangu achikwira ini ndakarima masunflower ndichirima pamuganhu watakatatenderana unova ndo une chibage chake chatumbuka ndakukunza kekupedzisira mati panoperera munda wenyu ndopautanga magarden anenge ane vanhu 5 here kana 6 wangu uyu anogara kwakadini nemagarden
tichibva pandiri kutaura pamunda pangu apa tinoyambuka goto toenda muminda iri mumhiri megoto todarika rodhi tozoenda pamba pake. Minda yake iri kuseri yakatarisa kuvillage 17 ndokune munda wake, kwete garden, kwete kuti munda uri kwandiri kune garden. Asi akuda kuita advantage kuti inini ndakamutendera kuti ari megarden riri razvemari akunditorera munda iyi. Uye ndisati ndapedza mambo semanzwiro ataita kubva pakutanga zvitauro raizakazaka taona zvakakodzera avo vanhu vane minda yavo zvavaine minda yavo iyi yaextra isiri mumapepa mavo, saka zvakakodzera kuti wadimburirwa. Zvataurwa zvezvi kutoti wotogura nepakati zvanga zvakakodzera kuti wapedza kurima, wapedza kukohwa zvinhu zvavo, wadamburira yobva yadamburwa nepakati kuti umwo ndokutoti zvinyatsoita ndokuti pamusoro ichangamendipindure ishe wangu. Ini ndo munda wangu 1, handina mumwe extra. Pandiri ndo munda wangu, ndinaye mbowo pano akatanga kundivhurira munda iwona 3 years achindirimira ndauya naye paka achangamire ndofunga ndatsanangura baba pakari mati garden raari kusenzesa rangarira zvemari hongu rangarira zvemari rangarisiri rake rangu ini riri kuzasi ndakatowagovera ndini vanha ndiri sabu nekuti ndakagadzwa kusabu 2004 akapuwa garden razvemari hongu ndo riri pamugano nemunda wangu riri garden razvemari hongu rangarira zvemari zvemari akatoenda kusenzesa garden razvemari nderazvemari harisi rake kutaura chokwadi harisi rake munhu yanga achichengeta anofanira kunge akawirirana zvemari nokuti ndiye aichengeta property yazvemari zvemari achisenza hongu risiri rangu rangu riri kuzasi akubva mugarden achiuya kudunhu ndopane nyaya akubva kugarden achiuya kudunhu 46 meters idzi ndodunhu mukaenda pamugano vakatanga kuverengera ava ndo pane mugano wegarden rake garden yazita iri ipapo harina kubuda asi wakawirirana vanhu vairi ava takabvunza kuti chibage ichi ndechani ichi baba wapakarimwa wakati ndechabete right garden iyi razvemari makari identify here maboundary aro garden razvemari ndo makagumira chibage chirefu ichi ndobva paiswa masunflower mati 46 meters ikagarden haringazoiti 23 46 meters ndo magarden ekumarusevha kakuma 50 meters 40 meters haringaiti 23 meters magarden yapaka achangamira 46 takawerenga tisingawerengi magarden tinotaura area yegarden iyi riri kuri mwana wabete rinodarika 23 tinotaura garden razvemari nekuti uyo garden raatora razvemari ndo riri kunzi nawapakarimwa rine chibage. Isusu magarden hatina kubata. Takati magarden hatisi kubata. Tikuda kuverenga apa pamunda womuri kunetsana apa. Takaverenga 46. Munda sanzo pane garden. Garden riri kumacheto munda kunetsana kumunda. Wabva watangira pagumira chibage chawabete. Pamusoro mama. Ndofunga kwandiri nemanzwisira andazozviona zvauya pachokwadi kuti wapakarimwa ani makubata ndo pane hondo yawo yavari kuisa ipapo. Saka chada ndibvunze nyangwe tigere muvillage andika tine committee yevillage nyangwe ndavo vari kuhashandi zvere ndofunga chiri mandima iyi
ndivati wapakati wandipinda kuti tine here zuva ratakambokakavadzana zvekuti muvhileji yese toti tashupa nenyaya yemunda iweyo. Ndinotenderwa kupindura pamusoro ipambo. Bete ndandisingataure naye kumakore ese mumashure nekuti anga asingarime pamunda pangu paakurima. Andazomutsana naye nekuti adarika muganhu wegadheni rake akuuya munda mangu. Ndosaka ndakaita simba rokuya kuzomangana. Dai iye akanga arimirwa panhu pari pake angadai ari akauya kuzomangana. Kuuya kumangana kuratidza pachena kuti ndiri kurwa munda wangu. Nokuti akusiya garden achiuya kumunda kuti aite advantage nokuti ari kumuganhu kwemunda wangu. Uyu ndo munda pakutangira munda wapakarimwa dzimba dzawo dziri pana iri igoto ekudzika kare unozwa papaita goto rekudzika kudai pane mupichiso wari kuti padongo pavo mupichiso unechepana yapo right tabva pamupichisi iwoyo tabva tavhara negadheni rabeta echidzika vachigumira pagadheni rechidzika uko kubva kuno uko egadheni uyu munda wabva wagumira mupichisi wobva wadarika kusvika pano patangira gadheni nechibage chihombe ichi akuenda kudzika pasi anogumira pablo uku unobva wagoto kuenda kugoto anobva anobva saka panapa gadheni iyi ndori rechibage chihombe rabete zvechidzika uku kweso amagadheni panapa kubva ipapa zvechikwirawo wamunda. Saka uyu munda mune mupichisi uyu ndo mune hondo. Magadheni apo avharwa nabete panapa. Bete anogumira papi apa. Bete anogumira achidzika uku rechibva kugoto uku rechiuya kugoto rekuno. Saka akukwira kuenda uku. Chibage chagumira. Saka panyowani parimwa panembesa nyowani pamutsa hondo ndo papana apa. Inini ndikutaura kuti magadheni moti futi minda. Magadheni akafenzwa ere mamwe? Ese magadheni kubva pamagadheni ese ari mumana. Akafenzwa magadheni. Ichi chachimunda. Chachimunda. Chiri pakati. Ichi chikwira cheibva kugoto kusvika kugoto. Saka Bete asisina akutorima mumunda. Kuno kwakatorima. Saka ndo pane Alipi munda uyu kubva uku ndo kune goto kwawo. Aiwa. Andikona musimagari semabata makera kukwese right. Goto riri pana rikubva kusvika kuno. Ndizvo ba. Minda yedu tinobva apa tichienda uko. Goronga iri uku akutorina Zimbabwe kana unyange munhu kana machingoendawo madiro aJorgina unongoenda uku. Ndizvo. Mira nsanangure zviro ndakaita munda. Uku ndiko kune dzimba dzapakati. Aiwa saka kwende iko kuba. Aiwa mira ndakatowa apa tiri kubva minda kugoto handiti kwezi dzake dzimba dziri kupi dzake dzimba dziri nditonga mutombo masikati todai uindipetera chidaro kusha munjanji kuno kuntunjanjo kuno pane goto repana saka tiri pagoto riri apa
kweso hakuna munhu wao inde kwesa hakuna kana any challenge pane dambudziko ndepe kuti munoona tiri pa goto pana ndo panorima murume uyo pana kuseri kwangu inini ndo panorima murume uyo chigumira kuseri kwegoto kuno right pakarimwa uyu ndobva achibva kwakutuya pana munda mangu muno anditi ndobva arima pana masenfura apa panapa ndo pane chibage changu apa chinodai ichi ndo chibage chinonzi chatumbuka ichi munyasi kwanza kubata zvakanaka right ini ndobva ndachirima kubva kusvika apa ndo pandarisa masenfura angu anosvika kuno achibakebva kudai so pia kuno then panapa asati pechibage chatumbuka ichi ndo pane kamhomba apa kenzimba kakaiswa namasongo ani makubata saka inini hondo yangu inini hana mbele saka wapakani manje saka wapakani ndio apakani ndio wapakani 5 zake ndio wangu jidai uyu ndio umwe aisi minda Zimbabwe magadi ya udroe bako ejo magadi awali magadi Família que é muito wake magati ayo akachapa dogo hapo minda iri ukwi ndiye vanoenda kumadokero vakatowanda pana maungwe pana inenda ichienda minda haasi magadi pane munda wamaungwe pane munda wambuya ruvimbo pane munda wa saidi aola pane munda wa Antoni handitika wako yuribu uri papa uchienda uri papi uyu ndi wamaungwe uyu ndi wambuya ruvimbo uyu ndi wasaidi wabete hapanapa wabete uri kuno kutadarika minda yevanhu ava vese ava todarika rodhi tochienda padzimba dzake minda yake ichienda kumadokero ndizvere ndokune muda wake uku kugadheni ari kutora muda wangu ndinoda kuti ndambodzora kumashure tisingavangu muda wake uri paanogara wapakari matangani wapakari bvunzwa muri kuku mukaramba kutaura Hello? Yes, Mumunda. Kungu. Enda. asishoko rinoda kuti taura ngezvekudhura wachenda apa zvekutaura uchazotaura hazvishandiwe ndoda kudzorera kumashure zvisho iri goronga apa munda wakapakarima chiguma apa yaroti haasi kuganhura nhabetona
ndochikudzorei kumashure Bete ane garden kwandiru munhu wandoganira naye pamunda ndigopo mambo pada nditisangwe mukona panguza kwefeni ndapakarimwa rega ndiwabvudzi chidai wapakarimwa imimi neni mina zvinoda kuti zvibude pachena handizve inini nemi wapakarimwa akatanga kugara kunzvimbo ndiani ini ndakwa 89 hamusi kundipindura wapakarimwa ndati ini ndakwa 89 ndikagadzwa sabu 2004 right mukona mambo inini pandakatanga chigara ndipandingwe wapakarimwa pakati vachigara handipo pavari ndikati kubva pamba pangu taenda pasi banda tovanda pamba pakarimwa handimazona vapakarimwa pamba pavo izvozvi pane mumwe munhu wakasiya ipapo vakatama manibva ipo paya ndobva vachienda kunogara kumagadheni kwava kuti kune munda yo 5 hectares anoona saka inini uri kumagadheni uko ndagara ndo gadheni rangu sinzi nekutanga nanhasi ndokwandagara chingori maiko mambo ndofunga ari kuti sirirei izvakutaura zviri right asi pane patisiyei handiti taigara tese kumastand hold handiti kumastand hold waigara waiti muroora wavo handiti kuchizotaurwa nedumba rataurwa namombe yarara waiti idumba rekurindira magadheni wachibva watengesa ipapo muroora wavo achinge achifanira kunge achisarapo saka zvanetsa muroora akazoona kuti handisi kukwanisa kupuwa munda uyu handiti nyaya iyo itori kupolisi right now izvozvi kumacheki yemunda iyo wakatengeswa pastendi pawagere handitika zvadaro ipo pane mupichisi iwo ndopo wari kuti dai wadumba rekungoti ningi rekungorindira magadheni kune hanzi taiva nehweru zvinonzi nyiri taiva nehorwe saka ndokwawaigara wachirindira wachibva tese kusame village handitika zvadaro izvo tafamba inozva Bete achiri maipopesi asi aiza papedza zvake nyange pari ndini munhu ari kunzi namombe yarara takataura zvisina kunge zvakakwana ndichitopfuura nemombe dzangu ipapo ndakatukwa majenda ako navadzimai wavo zvinhu zvandakataura mombe yarara kunyepa here ndikati nhai mai munganditaridzo here kana wajompi vanogona kundiitisa aipo ndikati chidzeri chatakatukirana muchiri kuchiziva here chinyararo usati zichirega kuramba uchitaura nyayo handiti ndiwo mazira inoita baba ndatenda amwanga amusomuroidzimba nerimwe gadheni remi handina ndine 1 garden iroro riri kumberi kwemagadheni iwava ndo gadheni rangu apa ndiye ari kurima handisi kurima kumuromo kwemunda wangu imimi sasabhuku mungachindoita imimi moregera gadheni iroro mopa mwana wenyu gadheni agara ndora ari kurima ndekuti ndoriri kumuromo kwemunda wangu ndakatoregera achirima ndiwo saka ndati rangarira zvemari ndingadai ndiri kurima indichibva mumunda ndichiinda mugadheni asi ndakasiya garden ndo bandanobatira garden nechekumberi iye achiri magarden zvino akusiya garden achiuya kumunda kwavo touya imwe nyaya Zimbabwe nzvimbo yedu yakapegwa 2013 kwakauya mapegas vatumwa navachitida kana aine nharo tifone izvozvo kuna vachitida kwakapegwa 2013 ndikuda kuti munyatsonzwa picture yekunzi ndakanga ndichigara kune vamwe ini ndaigara kune vamwe asi ndiri sabhuku pakauya vana mai charuka vachizopega ini ndakanga ndichitorima kumunda kumhiru ndinaro initandinandifungidzira kuti 1 hour magariro avo ese vavauti wane kakubvumirana kavanga vakaita wataura takabvumirana wakagara murunyararo ongo
pazongoshata bedzi kadima kadiki paazonopinda munda mangu ndopatangira nyaya pamwe handizo vava kune zvimwe futi zvikusei izvo hatizvitsvaki takamire mupurisa wenyu ndambonzwa futi nyaya kuti pakati pegadheni rao irore vanhu vemumusha kutodawo road park right ipapo ndinodaira ndapanzwa ipapo patodiwa road ipo pa 46 meters idzo patodiwa road pakati ipapo vanhu vemusha makatowa block right mupurisa nitakamira ayo achiti ngawashayane vabosi 46 meters woita 23 vandaona kuti panodiwa road vandaona kuti vanhu vakagara futi vachibvumirana ngavachitorao 20 meters vosiya 3 meters dzeroad pakati kuti vasabva vati ngingingi futi vasiye pakati pamusoro ezimbabwe ipapo ndipadaire road haigoni kuita road inocross road dziri kuminda yedu dzinobva kunjanji dzichienda kudhasti yekuchivarange dzinobva kuzasi dzichikwidza iyi road yaari kutaura iyi mune mutori mumunda memunhu ende vanhu vanozoda road iyoyoyo vane vachiendepi vachibvepi nekuti maraine vanhu vari kweduku akadai misha yavo misha yakadai inini pandiriwo kubva pandiri takadai nagopo tichikwidza road dziripo kune road inoganhurana iye nevamwe ndiyo road yavari kushandisa kutora mombe vonosvika kunjanji vasvika kunjanji vochienda kumafuro mimati mimwe munda wenyu une 5.5 ongo hectares ongo isinene magadheni inobensideni ainene magadheni ekwamambo nanasabu nemagi ichokwadi ndokwamuri kunetsara ndoba wenyu hausi kubatwa kumagadheni handisi kunetsara naye munda wenyu chao chao hausi kubatwa uri kubatwa nekuti apinda 46 meters ndo munda mani achibva kumagadheni apinda mu5.5 yangu ari kusiya magadheni achiuya kumunda haana kutanga yezvinhu onai pati kutaura pa ndekudai parikudza kunofino wapakarimwa ndofunga kwatigeresuka mahomestead muna zvazvo patiri paipaka hapana ndofunga makanzwa mai manje kuti wanisire wengwari paruri pavhusire paipa tiswanu wacho isusu ani mazvinhu right inini ndichingosvika ndaingosvika ndokubata pandinoda kungorimawo ndotongorima andika semaplayers nayo achingouya andika asi ava chiuya ka vakasvika iko kwandikugara inini kuvillage vacho ndinoengeri namba 3 kubva pamba pangu inibvira kudai andimaona ava vapakanywa manje andima nekuda ndoku vakazobva kwakuenda unogara kuya iro gadheni rako riri kutaurwa iro rayo razvemhariro riripo here ndiro manje rine kuti because point yavo manje kuti vada kutora gadheni iro riya iri razvemhari kuti vachiise chi zvaiwo zvainini ndina ganyiko nzvimbo iyoyo iyo mari akugara kupi akasoenda akasoenda kwarai wanga uri munda wakapira zvemhari munoriziya here imi pamusoro ichangamiro ini gadheni rezvemhari ini ndii ndakavhura munda wani wapakarima paakatanga kuinda bvunzo ini ndinoriziva munoriziya nokuti ndo pandaidzokera ndo riri kurimawo here kana kuti harisiri uyu akubva zasi achipinda munda mapakarima ndo nyaya chete iyo gadheni zvemhari munoriziya here ndinoriziva ari kupinda here mugadheni razvemhari ari kupfuurira here gadheni razvemhari ndo rakaskorimwa masemfurana wapakarima aiwa mumunda handina kurima mugadheni ndakarima munda handiti mapurisa aripo akabva mapurisa aripo akabva pamusoro ndakuedza chidai pamusoro 2 minutes takamire nyaya panapa chandiri kuona chiri kunetsa ndechekuti wapakarima magadheni ikoko wane gadheni rorawo riri kusaidi koitawo nevamwe nevamwe kusanganisira nevakadzi veuyu wese vari 2 vane magadheni avo futi kupi vari kuda kutonditorera futi magadheni tadini tapedza takucheka padurumura
ini mukamuri kuti ipati yemunda wenyu uyu kana achirima mpati yemunda wenyu anenge achida kurima mugadheni rani ngekuti madzimai ake yese ari magadheni 2 kune vamwe imi mune renyu ikoko ari kuklema kuti munda iye asina munda ikoko munda wake uri uko imunda yarekauti garden mambo igarden zvazvakaita mumukona chika iri mukadzi munzayapurisa wakabva mirai mambo kunamira ndokwationeso tinoti kana takagara tinoti vanhu vane munda wakatariso vane munda wakatariso oita nzira pakati saka vane munda wakaita pakati nawo vane munda wakaita pakati nawo saka ava baba kutaura kwavari kuita ndangonzwa papakati mudzimai wavo ane gadheni umwe wacho ane gadheni pamuri kurima ninira gadheni rechitatu ndiro gadheni 1 ndiro gadheni 1 right saka mukatarisa pana baba wari kwawani ikoko ndokusaiti kwavo chaiko awa wakauya kumagadheni asi munda wavo uri kupi saka nizambiko munda wako uri pabwere wakutinjaunyanya munda wako musadiscotebayo kana musitaunyatsonzwisisa mamiriro akaita ndopataura waita asandizvo zvaataura vanhu ava makuku kudzasi kwese kune magadheni hakuna yekuti uyu ndiye ari kusvika achindodii achindopfuurira kwese iro rava pakarimwa harisiri kudzasi mawao ritoriwo kweumwe saka hazvina order pamagadheni saka munofanira kuti munzwisise nyaya sezvairi kwenu kuti hazvina order kumagadheni saka nhau iyi seyo sekumaraini kwatinogara padhuze I think hapana mari inobviswa ndotongoya ndichingotoparura ndega nyaya ndiri paground une mazvipedza chokwadi chinobva chabuda chokwadi chinobva chabuda ndandari uruva varokutaurwa nezvirikuitika handichadi orit saa tofonerana pakati pevhiki ndona kuti ndiri free nekuti izvo zvimafoni akawanda ari kuriyarira emaappointment atinore okay vatinotenda ndaiti kana paine zuva mondizivisawo ndandigofamba